Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So nezuro pane imwe nyaya yandakaposta nezuro usiku, inyaya inorwadza, nyaya inonzwisa tsitsi, but there are some people vanobhilivha ivo kuti nyaya iyi ndeyenhema. I just want to tell you kuti haiti uyu akatanga kutaura neni musi wa17 April ndokubva atumidzira confession yake, but she was patient enough kuti ndinge ndichizoposta nyaya yake nezuro. Saka ngatitendei Mwari akatitendedza kuti tinge tichinzwawo this confession. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me pasina zita rangu. Mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 39 ekuberekwa. Ndaiva ndichishanda hangu mutown, asi ndaiti kana ndava paleave ndaibva ndadzokera kumusha ndombonogara until leave yazopera. Saka semunhu ainge achishandawo mabasa ainge asina mari, ndaizoita zvekutaimira kuhaika matrack. Semunhu ndaiti kana ndikashanda ndaitenga zvinhu ndichiunganidza panzvimbo 1. Saka pane nguva yandakazohaika rimwe track. I think kuti vanhu vandakahaika navo track iroro, vanhu ivavo vainge vatori masatanist kana kuti vaiita zviya zvekutengesa mabody parts evanhu. Dambudziko randava naro nawo mukoma nderekuti kunyangwe hazvo zvinhu izvi zvakaitika so many years ago, but now ndinomboita ndichiita kakufumuka. So dzimwe nguva ndinokwanisa kungokaruka ndava kutofura door remumba mandinenge ndakarara. Zvinhu izvi zvinowanzokuitika kuma 2 am kana kuti kuma 3 am. Ndiri kutambura zvisingaiti mukomanashi. Ndava kutorarama upenyu huya hwekugara ndakaseta alarm ya 1:30 am kuitira kuti panozochaya 2 am ndinge ndakamuka. Zvinhu zvacho zvine kamwe kakunditaimira kazvinoita so, nekuti kana ndikaita mazuva ndichitangira zvimuka zvacho zvandinozomuka ndava kutoda kuvhurira door. Kazhinji kacho kana ndikaita 1 week kana kuti 2 weeks each and every day ndichimutswa nealarm iya yekuma 1:30 am kuti 2 am dzisvike ndakapatika, ndinozongokaruka rimwe zuva ndabatwa nemadzikirira, but alarm ndinotoinzwa kuti alarm yava kutorira, inotorira kusvika pakunyarara, asi ndinenge ndichitoinzwa. Mukomanashi, zvimuka izvi ndinotonzwa kuti zvinenge zvichitodaidza inini nezita rangu. Dzimwe nguva ndinomuka ndichinzwa door richimarwa nevanhu ivavo kana kuti zvimuka izvozvo. Pane pandakambokaruka ndangovhura door. Pandakavhura door ndakabva ndaona kuti kumberi kwangu kwainge kwakaita rima rakaita black, ndokubva ndatanga kurutsa. Saka kurutsa kwese kwandainge ndichiita, pane zvimwe zvimuka zvakangokaruka zvabudikira, but zvakabva mukati merima iroro zvainge zvichimhanya. Ndikabva ndaona zvava kutotanga kundimanikidza kudya marutsi angu zvekare. Ndakatanga kudyiswa marutsi iwawo around 2 am kusvika ndava kutoona kuti ingawani kunze kwava kutochena. Ndokubva ndazoita zviya zvekukandirwa pambedha pangu ndichibva kudhoo, zviya nehasha nezvimuka izvozvo. Handizivi kuti ndakazoita mazuva mangani ndichinzwa kumarwa pahuro pangu zvikabva zvambonyarara. Kuti ndiroore ndinongogara nemukadzi kana kwemazuva, mukadzi iyeye anobva angonditiza tisina kana kumbonetsana. Handizivi kuti izvezvizvi mumba mangu ndine hembe ngani dzevakadzi vakasiyana. Vakadzi ava vanoti kana vakanditizira munhu akauya nehembe dzake, paya paanozosarudza kunditiza anobva angosiya hembe dzake mumba mangu. Mukadzi wangu wekutanga, after pandakakwira track iri nevarume ava vari kunditambudza, akangotanga kuvaona achienda kunochera mvura kurwizi. Akangoti pane vamwe varume vandidzingirira. Varume ava vanga vakabata mapanga, umwe wacho ainge akabata demo. Hanzi vakamudzingirira ndokubva vamubata. Pavainge vava kuda kumudhonzera musango, vakabva vaonekwa nevamwe vakomana vainge vachifudza mombe. Varume vaya ndokubva vatiza. Saka mukomanashi, vanhu vakazotomboita nguva vachitya kuti vana vavo vange vachienda kuzvikoro, zvichingonzi kuno kwaita mabhinya. But mukadzi wangu akazongoita zvekunditiza, akangoita sekunge ari kuenda kumashops, akangobuda pamba nevana ndokubva atonditiza.
kuzomubvunza kuti ko maenda kupi, iye akangoti ini ndadzokera kwedu. Ndingazvigona here zvekuti usiku hwese shuwa after ndabva mukumhanyiswa nemabhinya munhu obva arara usiku hwose achitaura nemabhinya ake uchiti mukadzi wangu azviite kuti mutore mapatsi ake for now, dai matanga nemwana, kana kuti paya pandinenge ndazodzokera kubasa mudzimai wangu mozongoita wekupindira akarara mobva matora henyu mapatsi amunoda paari. Zvinhu izvi zvakandishamisa nekuti pazvose zvaainge achindiudza mukomanashi hapana kana 1 chandinorangarira. At that time ndakangozviudzawo kuti mukadzi kana ava nechikomba chake anokutsvakira nzira dzekuti mungorambana, but mukomanashi nanhasi ndizvo zviri kungoitika kwandiri. Saka vanhu ava kana vakauya kwandiri nguva dzavo havarasi, nguva dzavo each and every time pavanouya kuma 2 am ende ndinobva ndatomuka ndototanga kutaura navo as if ndinenge ndichitotaura nevanhu vandinenge ndichiona. Ndichitaura kudaro hanzi ndinenge ndichitodaidzira mazita evanhu kuti no man, tangai mauraya nhingi mobva matora kana maziso ake kana any body part yake. Zvinhu izvi zvinozotoguma zvatoitika in real life. Pane imwe nguva yandainge ndichigara neumwe munin'ina wangu saka aingoti makuseni paya patinenge tamuka obva ati blazi, muri kuita zvinhu zvinotyisa, ko munodii kungodzikisa izwi renyu, nekuti mudhara uyu wamuri kurara muchitaura zita rake kuti kana mukamuponda torai rurimi rwake, kana akazopondwa hamungasungwi here mukoma. But ini hapana kana chandinenge ndichimborangarira. But zvakazoitika ndezvekuti mudhara iyeye akazongowanikwa akapondwa ende ainge akatochekwa rurimi rwake, ainge akakandirwa munjanji, ende zvaitorakidza kuti mhondi idzodzo dzainge dzaponda mudhara iyeye kunokandira mutumbi wake kunjanji dzaida kuti paya panozodarika train inge ichiparadza mutumbi wemudhara iyeye, but hazvina kuzoita sekudaro. Handizivi kuti so far ndagara nyika ngani, ndichiti zvimwe kuda ndikaenda kwakati ndichaita right, but hazvinei kuti ndiri kunyika ipi. Ndinobva ndatanga kuona varume vaya. Varume ava kusangana kwandainge ndakaita navo, takangosanganawo pahiking spot pandaiwanzokuwana transport yakachipa. Ivo vainge vaine imwe cooler box yavo yered, vachiti mucooler box imomo mainge muine doro ravo, nekuti vaitopota vachidira maice blocks imomo, ende varume vacho vaiva so friendly kwandiri. Hamenowo chemusi iwowo kuti why transport yakanetsa kudaro, nekuti takagara ipapo kusvika zuva rava kutoda kutovira tisingawani kana transport, ndokubva tazowana rimwe track rakabva ratikwidza. Inini semunhu aiva nemitundu yainge yakawanda ndaingozvinyima zvekudya muswero wese wezuva iroro. Apa kuzvinyima zvekudya ndainge ndichiitira kuti kumberi uko kwandichaenda mari dzangu dzikwanise kuzobhalansa. Saka varume ava ndakaona kuti muswere wese wezuva vainge vachingodya vachinwa doro, but vainyanyisa kudya chimwe chimukuyu chavo. Takazoti tawana transport ndikabva ndazogamuchira chimukuyu chiya, ndicho nawo chandinoti kana nhasi ndikarota ndichichirutsa kuhope kwangu, mangwana zvinhu zviya zvinenge zvichiparapara dhoo pandinozongokaruka ndazvivhurira ndava kurutsa zvinobva zvatanga kundimanikidza kudya marutsi angu. Mukutravela netrack ndakazokarukawo ndavhura cooler box revarume ava, ndokubva ndaona kuti ingawani mucooler box umu mainge mutori nemusoro wemunhukadzi. Vainge vakatoisa zvipepa zvemaice block. Zvimapepa izvi zvemaice block zvainge zvakatenderedza musoro wemunhu iyeye. Kubva ipapo mukomanashi kuti track iri rakazofamba sei handitombozivi, nekuti ndakazotongoita zvekuvhunduka tava kutopinda pamba ini nemudzimai wangu, nekuti mudzimai wangu nevana vangu vaipota vachiti kana ndava munzira kuuya kubva kubasa vobva vandimirira pastation pacho pandaizoburukira. Mukomanashi ndazama kunamata, but hapana chachinja. Chinhu chava kutondiraramisa kugara ndakaseta alarm pafoni pangu kuti zvinhu izvi zvindiwane ndakamuka. Vedare iyo ndo nyaya yandakatumidzirwa naHaiti. Zviri munyika zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
hanzi hello mukomanashi, please post for me sahaidi. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndine shamwari yangu uyo wandakatanga kuwirirana naye nekuda kwekuti tose tainge tichitengesa magumbeze at that time. Saka mukufamba takazotova mabest friends. Nguva zhinji taiwanzo kunohodha mablankets edu awa kubulawayo. Nguva yacho maindustry ainge asati anyanya kuparara. Kubvawo ipapo takazotanga kuhodha kumesina, but shamwari yangu uyo aiti kana zviya tapedza kuhodha iye aibva atanga amboenda kubulawayo. At that time kwandiri zvinhu izvi zvainge zvisingatombomake sense at all kuti shuwa nestaff yese yatinenge tahodha munhu obva ambotanga ananga hake kubulawayo then ozoti kuharare. But mukomanashi, kana zvichinzi kunze uku kune vanhu vane zvikwambo zvavo unokwanisa kuramba kana usati wambosangana nazvo. Shamwari yangu uyu aikwanisa kuita kana mazuva ari kubulawayo kung'anga kwake ikoko nemablankets ake, but aikwanisa kuzodzoka kuharare asisina kana blanketi zvaro. Kunyangwe ari mubhazi vanhu vaingokaruka vava kutotenga magumbeze ake, but zvinhu izvozvo kuti zviitike kwauri vanhu ako mablankets vaingotarisa vobva vangotarisa kusaidi. Ndinorangarira nerimwe zuva takati taenda kunohodha ndokubva atanga kunetsana nevamwe baba. Ndakangoona vanhu vava kutotanga kutukana vachinetsana. Baba ava vainge vachitengesa maice creams avo. Saka shamwari yangu mukunobhadhara ice cream yaainge ava kutodya, baba ava ndokubva vatanga kupopota vachiramba mari iya. Iniwo pandakaona kuti vanhu vainge vava kutoungana nekuti shamwari yangu nababa ava vemaice cream vainge vava kungoramba vachingotukana, ndokubva ndangoburitsa mari yangu muhomwe ndikabva ndabhadharira shamwari yangu ice cream yaainge achidya. Iye akabva araramwawo. Baba vaya pavakatanga kusunda chingoro chavo chemaice cream, shamwari yangu akabva akandira mari yaainge achida kuvapa pasi. Ndikabva ndangoti vamwe zvenyu mari yakakuwandirai asikana. Ndokubva ndatora makoini aya ndikabva ndaisa muhomwe dzangu, but ndainge ndisingatozivi kuti mari iya yandainge ndanhonga pasi yaitova iri mari yezvikwambo. Kuda baba ava vemaice cream pane zvavainge vaona kana kuti vainge vatorakidzwa kuti mari iyi ndiye ropa ameno. So mari iyi zvayaiva malusi. Pandakazodzoka kumba ndakangoti ndapinda mumba ndokubva ndatanga ndananga kubedroom kwangu, because murume wangu zvese nevana vangu vaiva nedambudziko, kunyanyisa murume wangu nekuti ainge achiputa. Saka aingoti kana ndikabva kunohodha aimeka sure kuti anongeredza zvimakoini zvinenge zviri mumabhegi mangu. Saka ndainge ndava nesystem yekuti ndichingopinda mumba ndobva ndaisa makoini ose mune rimwe glass bottle randainge ndichichengetera maloose coin. Saka ndakangobatanidzira makoini ose ainge ari muhandbag rangu nemabhegi angu nemari iya yandainge ndanhonga yainge yaramwiwa neshamwari yangu, ndokubva ndangokanda muglass bottle rangu ndikavhara. So at that time ndainge ndichigara neumwe munin'ina wangu uyo ainge abvawo mukubatsirwa. I think kuti mwana wake aiva ne2 months panguva yacho. Ndakangoti ndichingobva kubedroom ndatopedza kugeza, mwana akangonditarisa ndokubva atanga kuchema. Ende kuchema kwaaiita aingochema akanditarisa achiita sekunge pandiri ari kuona zvinhu zvinotyisa. Takatambura nemwana uyu usiku hwose pasina kana zororo kana mukaka. Mwana akazogumisidzira ava kutoramba kuyamwa. Takazama zvose kutombomukwiza muviri wake nesalt yematombo. Takatombozama kunamata, but mwana akatadza kunyarara. Akazongoti zii kunyarara zviya zvekurakidza kuti ainge anyanyisa kuchema akaneta. Apa dzainge dzatova kuma6 dzemakuseni ndokubva arara. That same night murume wangu akazoti abva kubasa ndokubva atanga kungonetsana neni kutoti ko nhai chii. Iye aingoti nezuro wakasecha wallet yangu. Saka inini handina kumubhilivha because ndaingozviudza kuti munhu uyu ari kuzama kungondikumbira mari. Ndakamva ndangovhura chiglass bottle changu chiya ndikatora makoini ndikamuramwira imwe mari ndokubva atora akati ya exactly ndo mari yangu yawakanditorera iyoyi muwallet mangu. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti kubva ipapo tainge tava kungoita maproblems mumba, especially panhau dzemari. Waiti kana ukatuma mwana kunotenga kunyangwe chingava chiri chingwa kumashops, mwana aidzoka achingochema
asina kana chinhu chaanenge akabata mumaoko, kutomubvunza kuti nhai mari waisepi. Mwana aikwanisa kungoti ndasangana nevamwe sekuru ivavo vabva vati ndipe mari iyoyo kana ukaramba nhasi ndinokuuraya. Mukomanashi takatombotanga tichirova vana, but kunyange isusu vanhu vakuru takazotogumisidzira tava kurasa mari zvekuti wega waitoshaya kuti ko mari yacho ndairasa sei, nekuti paingoita kamwe kanhu kadiki diki so kaingokurivadza zvekuti paunozotarisa muruoko rwako ubva utaona kuti ko pana pawani zvandatorasa mari. Kuti utarise panzvimbo yacho yaunenge wakamira kana kuti nzvimbo yaunenge wabva mukufamba, mari iyoyo waisambosangana nayo zvekare. Ukuwo maproblems mumba ainge ava kusapera. Waiti kana ukangobata mari kana kuti mukangounganidza mari mumba, motikari yedu yaibva yafa, zviya zvekuti yaitofanira kuti inge ichigadzirwa. Dzimwe nguva yaitofa panzvimbo yekuti tinofanira kutotsvaka imwe motikari yekuti idhonzewe iiswe pane imwe nzvimbo. Mobva matotora mari iya yamunenge makasevha mumba mobva maishandisa pamotikari iyoyo. Dzimwe nguva maikwanisa kutosara muine zvikwereti chaizvo. Vana chaivo kuchikoro maizobhadhara school fees, but dzimwe nguva maitoti mabva mukubhadhara school fees vana still vaingodzingirwa kusabhadhara fees. Kana ndikakuudzai mukomanashi kuti pane nguva yekuti taiti kana tava kudya, murume wangu aibva atora salt iya yematombo obva amwaya panzvimbo yacho yatinenge takagara tichida kudya, nekuti pane zvimwe zvainge zvava kuitika kuti unzi wadya ukaguta mumba chainge chatova chinhu chekuti chainge chava kutonetsa. Maiti muchidya kudai waitoona kuti ingawani chikafu chatopera muplate, but iwewe unenge uchitonzwa sekunge wangodya musova muviri kana kuti musova umwe chete, uchitonzwa kuti panapa ndichitori nenzara but chikafu muplate chinenge chatopera. Zvadaro mukomanashi ndakazobvunza shamwari yangu kuti naisawira hakunawo here kumwe kwaunoziva kwandingakwanisa kuenda ndikanobatsirwa, because minyama yacho yainge yawandisa pamunhu 1. Pandakataura nyaya iyoyo shamwari yangu akabva avhunduka zviya zvekuti ainge asina kutarisira kuti ndingamuudza zvinhu izvozvo, but inini handina kana kumbogara ndazvisa musoro kuti ko munhu uyu kuvhunduka kwaaita heya ainge achitoziva zvese zvainge zvichiitika kwandiri. Akabva aenda neni kune umwewo munhu waaiti uyu ndiye munhu ainge achimbopota achimubatsira, asi ndinoona kuti iye nasekuru ava vainge vachitozivana, nekuti ndakangosvika kuya zviyawo zvekungosvika but unyatsoona kuti panapa ndiri kungoudzwa nhema dzega. Tichibva ikoko mumba zvekare makabva maita emergency, apa tainge tisisina kana mari kuti ndifambe ndakasenga ziglass bottle rangu rakazara makoini. Ndakaona kuti hazviite, ndokubva ndataura neshamwari yangu kuti shamwari, kumba uko ndina makoini, zvinoita here kuti timbonoverenga makoini andiinawo, iwewe wobva wandipa zvako mari yebepa. Tikabva taenda, but pressure akabva atanga kundipa because moyo wangu wainge uri paviri ndichizviudza kuti no man, chiglass bottle changu ichi ndichazochivhura kana after 2 years, but nekuda kweminyama nekushaya mari mumba, sawira uyu ndakabva ndamuverengera makoini aya, iye akabva andipa mari yebepa. Saka mukuzofambawo mukomanashi ndakazosangana neumwe mukadzi uyo aimbopota achitiburitsira mablankets nguva yatainge tichihodha kubulawayo. Aita zvokutiburitsira mablankets neback door. Iye ainge achishanda kune imwe kampani yainzi National Blankets yainge iri kubulawayo. Saka inini nemukadzi uyu tainge tava kutaura zviya zvekuti tainge tiri vanhu vainge vasina kuonana kwemakore ainge akati 1 day. Saka ndakazongokarukawo ndapinza zita rebest friend yangu iyi. Iye paakanzwa ndichitaura zita reshamwari yangu akabva atoshamisika akati ko achiri mupenyu, isu taitoti maybe akafa. Ini ndikabva ndati kufa nei? Iye akabva ati ko munhu yeye achiri mupenyu, isu kuno taitoti maybe akafa, nekuti pane paakambouya kuzobatsirwa neimwe n'anga yainge ichigara panext nepamba pedu kunkai uko. Munhu iyeye takangonzwa kuti pane munhu ainge asvika pamba pen'anga iyoyo achinzi ainge arohwa nechikwambo chake. Saka takatomboendawo kuti tiende kunoona kuti kana munhu arohwa nechikwambo anenge akaita sei, but ndakatoshamisika kuti ko ndo mai vaya
ndakamba ndaipota ndichiita madhiri navo kubulawayo. Saka panguva yacho hanzi shamwari yangu uyu muromo wake wainge wakatoenda pasaidi, but paakazonzi chikwambo chake chinofanira kunge chichizopiswa, iye akabva atanga kuchema achiti haadi kuti chikwambo chake chinge chichifa, ndokubva azodzingwa nen'anga yacho. Pandakanzwa mukadzi uyu achitanga kuti best friend yangu uyu aiva nemushonga wainge wakaipa. Hanzi pamari pose paya pataiita madhiri emablankets, ndaiti pose pamunondipa mari ndaitanga ndaisa mari yacho musold, nekuti ndakaona kuti mari yenyu ine minyama. Ndakati ndaudzwa zvinhu zvese izvi ndakabva ndaudzawo murume wangu, ndokubva tatanga kufamba inini nemurume wangu, but hapana kana change yakaitika. Takazotoitawo zvekuenda kuMalawi mukomanachi, ende kana ukanetsekana neupenyu unosvika mune dzimwe nzvimbo dzekuti hautombofungidziri kuti ungapinda munzvimbo idzodzo. Saka takaenda kuMalawi neumwe murume ainge achishanda nemurume wangu, tikabva tanobatsirwa ikoko. Takati tapedza kunwiswa zvimwe zvatainge tanzi tinofanira kutanga tanwa kuti hana dzedu dzinge dzichidzikamiswa, ndokubva tazopinzwa mune imwe room, tikabva tatanga kuona shamwari yangu paglazi rainge richishandiswa nen'anga iyoyo. Ndakabva ndatanga kuona zvese kuti ingawani kuramwa kwaainge akaita mari iya, ainge achitoda kurasira vana vechikwambo chake, nekuti chainge chatova nevana, saka ainge ava kutadza kuzvipa ropa rinozvigutsa. Takabva taona kuti kunhonga kwandakaita mari iya ndichiti kushamwari yangu mari hairaswe, iye achiramba mari iya, aitoziva kuti mari iyoyo yaitova mari yekurasirira. Ndakatoona kuti pandakanhonga mari iyoyo, zvivana zvezvikwambo izvozvo zvakabva zvatanga kunditeverera. Chimwe chacho ndakatochitora ndokubva ndatochibereka kumusana kwangu. Kunyangwe pandakanopinda mumba ndichiita zvese zvandakaita, ndakatoona kuti ndichibva kubedroom pandakanopinda mudining mainge makagara vanhu, zvikwambo izvi zvainge zvichitotamba nemwana uya wemunin'ina wangu. Chimwe chikwambo chacho chakabva chazama kusveta mwana iye ropa, mwana ndokuvhunduka akabva atanga kuchema. Ndakaona zvakawanda muklazi iroro mukoma, zvekuti audio yangu inokwanisa kuzotorebesa. Mukoma mongondiregerera nekuti pamba pandinogara padhuze nemashops, ndosaka muri kunzwa maredhiyo ari kurira kubackground. Zvadaro ndakabva ndapiwa mishonga yekugeza minyama neimwe yekushandisa kana ndazodzokera kumba. Chakandinetsa ndechekuti munin'ina wangu akabva atoti sisi best friend yenyu yakasvika pano, but akauya pano nemapurisa ndokubva vasiya peace order iyi. Ndikati peace order ndeyeyi, but hapana kana ainge achiziva kuti peace order yacho yaiva iri yeyi. Ndakatombozama kuti ndinge ndichimufonera, but ainge ava kusabata macalls angu. Akazongosenda message achiti please stop harassing me otherwise ndinokusungisa. Saka umwe musi ndakangoti regai ndiende ndega ndinozvinzwira ndega kuti naisawira ko peace order ndeyeyi, kasi ndinokukwereta chimwe chinhu here, ungobudako pachena, kana ndichikwanisa kubhadhara chikwereti chacho ndingochibhadhara. Ndakazongoita zvekubuda pamba in secret. Murume wangu ainge asingatozivi kuti ndaenda kupi, ndokubva ndakwira kombi ndikaenda kumba kweshamwari yangu iyi. Panguva yacho iye shamwari yangu uyu ainge ava kuroja kumasebhabhu. Pandakasvika pamba pake ndakabva ndatoona hanzvadzi yake yandainge ndakatongonzwawo kuti akangotanga kupenga from Norway. Hanzvadzi yake uyu ainge akatogara pafront lawn, ndiye nyakutondivhurira gate akati pindai zvenyu. Mukomanashi, kana ndikatanga kurangarira nyaya iyi ndinonzwa muviri wangu uchipindwa nechando, nekuda kwekuti hanzvadzi yeshamwari yangu uyu wandainge ndichitaura naye, ini ndaitofungidzira kuti uyu munhu wandiri kutaura naye, but kusatoziva kuti munhu uyu wandaitaura naye ainge akatofa, waitova mweya wake uyu, kwete munhu mupenyu. Ndakamubvunza kuti ko nhai amai paripi? Iye akabva ati vaenda kurufu kumusha. Ndakatomubvunza kuti ko rufu rwaani? Iye akabva ati handizivi, kuna sisi ivo, inini vangondisiya pano. Izvo henyu mukomanashi, munhu wandainge ndichitotaura naye panguva iyoyo, shamwari yangu uyu ainge atori kumusha, atori kumariro kwehanzvadzi yake uyo wandainge ndichitaura nayo. Takati takamira pagedhi paya, ndakabva ndamuti kana vakauya uzovaudza kuti ndanga ndichivatsvaga, ndokubva ndatanga kufamba ndichienda. Iye akabva anditi kana muchifungidzira henyu kuti ndiri kunyepa, uyai muone. Hameno kuti inini ndakabva ndapindwa nezvivindi zvainge zvakaita sei, kana kuti imhepo yainge yatondi
akandigara, ndakabva ndamutevera ndokubva ndapinda mugedhi naye, but akabva atonanga neni kuseri kwemba. Inini ndakangoramba ndichingoteverawo, asi ndaipota ndichipindwa nekamwe kakutya so, but ndakangoramba ndichingomutevera. Tasvika kuseri kuya kwemba ndokubva anongedzera pawaya yavaishandisa yekunanikira hembe. Mukomanashi ndinombozviudza kuti dai zvaibvira ndaingoriwinda back ndobva ndambodzokera ndonoona kuti asi musi uyu zvinhu zvandakaona chii chaicho chandakambonyatsokuona, because zvandakaona ipapo mukomanashi zvakandivhundutsa. Paiva neblanket rainge rakayanikwa pawashing line, rainge riri type iya yemakomfota, rainge riri white, but pandakazotarisa kechi2 ndakabva ndatoona kuti ko kamfota iri zvaratozara ropa 1 rainge raita kuita red, zvekuti ropa racho rainge richitochururuka zviya zvinoita mvura kana ichibva mublanket, ropa racho rainge richitodonerawo pasi. Then hanzvadzi yebest friend yangu uyu akabva atanga kufamba achienda pawashing line paya, but ndakabva ndatoti ko munhu uyu akuvara nguvai, nekuti kubva zvatapinda mugedhi iye ndiye anga achifamba ari kumberi kwangu, inini ndichimutevera kumashure. But ndakangokaruka ndatoona kuti ko munhu uyu zvaatokuvara kumusana kwake uku ainge akabayiwa nenyanga yemombe, ropa rainge richitoyerera kumusana kwake. Handina kana kuzomboda kumbomirira kuti ndione kuti ko chii chiri kuitika, ndokubva ndamhanya ndichibuda gedhi. But ndakangoti ndichingobuda gedhi ndatova kunze kweyadhi, vamwe mai vepanext door vainge vachitobudawo payadhi pavo nemotikari yavo, vakangodzikisa windo remotikari yavo ndokubva vangoti kwandiri nematambudziko nhai kasisi shuwa bhudhi vainge vari vapenyu nezuro chaiye, shuwa nhasi kungonzi vaenda kumusha votonzi vakuvara vakafa. Ndakashaya kana mashoko ekupindura. Ivo amai ava nemurume wavo vakangotarisana kuti ko munhu uyu chii chiri kuitika paari, because ndaibvunda zvekuti kunyangwe hembe dzandainge ndakapfeka ndaitonzwawo kuti dzaitodavirira kubvunda kwandainge ndichiita. Vakabva vangorivhesa motikari yavo ndokubva vaenda zvavo, but vairakidza kuti vainge vashamisika nezvandainge ndaita. Pandakazotarisa pagedhi kudai mukoma ndakabva ndaona kuti ko ingawani gedhi rainge rakatoiswa kii nekunze. Ndakabva ndangobva pamba ipapo ndichingochema kuti ndisvike ndichiudza murume wangu mukomanachi ndakabva ndatadza. Nanhasi ndinoshaya kana wekuti ndinge ndichiudza nyaya yangu iyi mukomanashi. Shamwari yangu uyu takazongonzwa kuti ainge aita mari ndokubva abuda muZimbabwe. Nanhasi hatina kana musi watakazombotaura zvekare inini neshamwari yangu. Ndo nyaya yangu iyi mukomanashi. Hey, zvakangoma hazvo vedare. That was a message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Kana kuri kunze mukanditumidzirawo mavoice note anenge akati rebei, ndinokumbira kuti munge muchindipawo mvumiro yekuti ndichinje mavoice notes enyu, nekuti zvinozotora nguva kuti ndinge ndichinyora mavoice notes enyu ndozoita zvekunareta. Vadiwa vateereri, ndichadzoka zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.